Iwo pakati pakaruka pamuchinjikwa kamuzvara mwana enzani. Enzani mwana wacho. Pakaruka pamuchinjikwa mwana wakaenzani. Jesu akamboita mwana ere. Sadudza nemba yo. Uthi sishana nendaba lesi. Asixoxeni ngelokuzeni. Asixoxeni ngeMercury. Ukuthi Mercury nxa isindala almost 5 years lokhu ibamba. Iyabe lokhu ibamba inkoli. Kumbe iMercury esindala kumele ichithwe. Kuqalisa iMercury Lori boy. Yotovunda ipapa. Ukuthi Mercury no ramba ichibata ire kana kuti kune old Mercury nofanira kurasa. Kutange. Mercury. Ayimbo-shuruki. Mercury. Aiwa, chinu old nofanira kuraswa. Aiwa, Mercury hairashi. Mercury yangu yakati 30 years. Uchishandisa, inongwa Mercury. Manje indaba inini ndikafika hembe yangu ikaita old. Inoratidza kuti yabe old inofanira. Manje Mercury inoramba yakadaro here. Haiperi. Original. Iyakangofanana yehwira Mwari. Mercury. Yakagadzirwa Pahunyadzvi. Mercury yekubata go. Haichinji. Ukaisvina chogona kuisvina ndoisvina chiwa zvindoisvina inosvika apa vane uyu kanika iyaiva dark but ichingwa Mercury uchiti ukaiminya inodonha ipapo inoita dark yochinja pauka kasilver kaka indakamusinga zvegoridhe izvezvi inodonha ipapo haigari inotsvakei yangosinga wamudumbi inongodonha ipapo. Saka Mercury is Mercury. Nyango katora yasviniwa so. Yekupeisira so. Mercury haina chitsotsi. Kana mudumba ko mune gold inouya negold iroro. Zvimwe zvinhu zvinorinyiwa fanira Tyre mota iyi. Rinorinyiwa kuti woisa rimwe. Manje Mercury ndinovunza kuti inogara yakadaro here. Inogara yakadaro is origin. Iye yakamufana nehwira Mwari. Ko oil indaba ichingo oil that's what chinzi kune use. Zvoratika yave kuchigayo. Ndiyakizo madodzi timbuzanganda. Kule. Vasukuru, sunukukaika. Ini ndakati. Yithi mina into ehlali originated into la expire. Ona te expire yini Mercury. Kadonopera. Ya expire. Yotakuvunza ipa. Bata kwele ngiita mari andipengwe iko. Pisa tina mavakana kusapi itanga yetu. Ngobaziwa. Mercury yanga iripo wakapowa Mercury yanga ikashanda. Ikabata sumburu sore mari. Takubata. Ikaita 250 grams. Tikati apatele chi? Takubata nesikarisa futhi. Iyo inosvika pakuti inobata but expire sichidini ichibata ingwa Mercury. Ndo patapinda muya mumaChina muya apaiba kwamatenga. Amavovo mda. Tapinda mukati muya ngandi. Mavovo. Mari yadayo yabahwa so. Socha. Mona. Tikati apatele chi? Mari. Yanga ri half to half. Uti mina sibi. Ndo baesika bakunosensewa manje kuti yakunopisiwa. Kange. Ngabla but 15 here kana 20 grams ndiya ngobuda pasumbura kadai asi bakone chi yatopisi so izo tadakataza kuti apa ndaita chi mari ikazotostiwa yapedza mutostiwa ikadakata 15 ka 20 grams topedzera takadai kati chakadai yanga akunenge kwavanzizimbi kwavhaima tsvina yese kwatosala gold chaiyo manje. Mercury haichinji. Mercury ukaibata yekutanga inorema. Kana wesvika kuna na D yakurema zvakasiyana yekutanga asi inongwa Mercury. Ukaiminya inongodonha ipapo. Vamwana. Iribalanchira haiperi.